Tinokudokezai mabuja tauya nenhau dzanyasi dzozuva rochipfumbamwe mwedzi uno waGunyana. Bato roCCC kwai rabvumidziwa nemapurisa kuti riite rari yaro munzvimbo yoChinhoyi musi woSondo. Kunenge kwakaita mavhuno manyara chaiwo wanhu. Mazazira avanoita munzvimbo dzavanoitira dzese munondoyaziva. Ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zviri kumboreketeka ndozvipi ikweyo. Iro bato roCCC kuti riri kuda kuita sei nokuti ribe kutinyepa iro pachezvaro, asi mukuru waro anonzi Hwende ndiye munyori mukuru ikweyo kwai agoreketa kuti bato roZANU-PF rinoreka kuita zvariri kuita kana vanhu vakasimuka. Agototi dai tasimuka kuitira kuti wokunyatsime wa16 wakasungiwawo wabuditsiwe mujere. Agotoreketa akati paribe chinoitika idi kana zvikange zviribe kuitika izvo. Anenge achiita sokuti ari kutsinhira masoko aJonathan Moyo okuti naMhanduwe okuti kwai vanhu ngavaite zvokuenda kokumbira nokudi kureketa kuti vanhu vanakaita sana Jobhosikara wabuditsiwe mujere. Rekai tigoringe kuona kuti zvinodini. Kumatarotsi mhosva nyasi kwaenda ana Jobhosikara mapurisa atoita kuvhiringidza vanhu chaiko, kwaita kutsitsirirana vanhu wanga vari kuda kupinda mudaremo wanga wachirambidziwa. Kuti zvichanyatsoita sei vanenge vachimboti zvinodini mabuya angu. Apawo Johana Mamombe naCecilia Chimbiri kwai vagobenhuke zuva rochi15 kumwedzi uno kudarotsi mhosva kuti wambwe mutongo wavo kuti unenge wakamira sei. Ipapa pari kutonetsa nokuti nyasi mutongi anga ari kufanira kuti apeture mutongo wacho aribe kuuya kudarotsi mhosva. Paribe zvikonzero zvapuwa kuti sei aribe kuuya kana kuti zvirimbodini. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi tichindokunyepai. Wamunangagwa kwai nyasi wagomisa basa mutongi Edith Mushore. Apa mutongi uyu kwai ari kuzikanwa kuti ari kupi kuti vatsvake kuti aripi kana kuti zvirimbotekaira sei waakundomukirira kumudzinga basa. Kwai iyeyu ndiye mutongi wokugotonga nyaya achireketa kuti wari kumaraba wanofanira kunge wachirimo muchigaro kureketa kuno. Akabva andosaika kuzikana kuti akaendepi kana kuti zviri kudini. Ipapa pari kutonetsa kuti vanhu vazive kuti akanyatsoenda kupi. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Nhamo yomvura yakafita kuringana noguta roBulawayo zvakanyanyitsa kureketa kuno. Dhamu roMuZimwane kwai ratorekera kuseenzesiwa nokuti muchiribe kana chinhu chinokona kutekairika. Ipapa zviri kutoreketa kuti mvura yakutandapo kare kunyimiwa vanhu mazuva kuguta roBulawayo. Pakaita kunyangariwa tichinoramba tichindoimba kuti zvichapera makunokuno yano. Kambani yeEcocash yagobudisa kahomwe koapwere kari kunzi Ecocash Junior. Rekai tigoringe kuti vanenge vachinyatsozviita sei, asi ipapa vari kureketa kuti vada kuti noapwere wakukonewo kuita zvavanoita waribe kana anowarambidza. Kuti wamuturi vari kuita vofungeiwo nazvo. Peno wamuturi vanenge vachindoona basi iyo mari yavanenge vachida iya yomutero. Ticharamba tichiringai kwazvinenge zviri kuenda. Wozera nyasi wagobudisa kuti peturu yaderera mutengo kubva pamadhora okuAmerica dhora ribodzi nomasendi 50 kudzika kuenda padhora ribodzi nomasendi 53. Iri mari yomunyika kwai madhora 772 nomasendi 35. Dhiziri richindori pabodzi padhora ribodzi nomasendi 40 kana kuti mari yomunyika chiuru chibodzi no14 nosendi ribodzi. Pakaita kunyangariwa. Tikaringa dzomutambo kwai Stanford Mutizwa ndiye aita murairidzi womwedzi watabvayu. Apa bodzipoona William Manondo kwai ndiye mutambi atamba zvamwisa mvura mumwedzi watabvayu. Ipapa mutambo yamangwanai
kunenge kuine Bulawayo City noCranbourne kuBarberfields, Harare City noZPC Kariba kuNational Sports, Wawa inenge yakaringana noFC Platinum kuAscot, Ngezi Platinum inenge yakaringanawo noBulawayo Chiefs kuBaobab. Tinokunyepai kuti mbanane wanenge wakunda wamwe. Wanotungamidza nhabvu munyika wari kuita kuhwadza vanhu kureketa kuno. Ipapa wagotojiwa nonyaya pokare kuda rodzi mhosva pawakaendesiwa naLazarus Murushomanana nokuti wakamudzinga basa mugore 2004 asi waribe kumupa mari dzache. Kubvira ipapo kusvikira nanyasi wachindori nezvikwereti. Mari yatosvika madhora okuAmerica zviuru 500 chaiwo. Mabi yangu pakaita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti zvinopera sei izvozvi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Tiri kuhwadziwa asi tichifara pokare nyasi kwareketeka kuti watungamirawo nyika yeNamibia noBotswana wabvumirana kuti nyika dzawo dzichireke kuseenzesa mapasipoti. Ipapa zviri kutoreketa kuti munhu wekuNamibia anoda kubhura kuenda kuBotswana akundoburitsa chitupa chache, anodawo pokare kubva kuNamibia achienda kuBotswana akundoburitsawo chitupa chache. Aidi wabi yedu zvawo zviri kuwaitira. Ipapa izvi ndopamunoona kuti wokwedu wanenge wachindoitiwa muyembe, iwo Namibia noBotswana dzaenda kureketa izvozvi kubvumirana izvi, asi waMasisi wokuBotswana wangu wari medu muno munyika waribe kana kubvuma kana chibodzi kana kureketa nozvazvo. Nopaunotoona kuti panokuitisana kuripo ipapa. Dare bato EFF ranyora tsamba yaro yokureketa kuti iri kugochema kupfa kwaiye Mambokadzi Elizabeth, wachireketa kuti kumuchema kwakatofanana nokupembera kuti tainge takambodzvinyirirwa nowaBhunu. Aidi wabi yedu wanoreketa masoko anoita kusvika chaipo chaipo heno kuti zvinombodini, asi zvafadza chaizvo. Ipapawo tsamba yavo iyi yagotoerengiwa pasi rese chairo, vanhu vachitoreketa kuti zvii zvinenge zvichinyatsoitika, nokutoti vanhu vari kuhwadziwa idi kuti mari nozvese zvawanazvo iwo Mambokadzi Elizabeth nokupfa kwawaita zvese zvakaboeka kunyika dzopasi rese. Vamwe vanhu vanotosaenzesa izvezvizvi kutoti pasondo rega rega pasi rese panenge paino nyika iringe ichipemberera kuti takanohwa kudzvinyiriwa naiyo Britain. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoone kuti zvinosvika papi. Ipapapa kuKenya nodzimwe nyika kwai kunenge kutori nomazuva 3 okuchema iye Mambokadzi Elizabeth. Kwedu totoziva kuti zvinoitika izvozvi, totozvidaba pokare nesu wacho kuti zviitike. Busisi weMukwebane kuSouth Africa agohwina nyaya yokuti kwaiwa Ramaphosa wangu asingafaniri kumudzinga basa zvawakaita mazuva awakamudzingayo. Rekai tigoone kuti zvichapera sei. Asi tiri kuona kuti peno heno waRamaphosa wanenge wawengana pokare nowakuru nevanhu vanowafarira zvokutoti vanogona kujiwa nayo nyaya iyi kana wakada kuendesa mberi. Ticharamba takandoringa. Munyaya yokugumisira kwai mitambo yese kuBritain yabva yandomisiwa nonyaya yokupfa kwaiye Mambokadzi Elizabeth. Heno kuti nyahwa yache ichaitiwa rini, paribe agonyepa kana kudini. Ipapa tinoramba takaringa kuti watochazvipedza sei izvozvi, nokuti wakada kuita zvokumisa zvinhu gore rino rine mitambo yepasi rese iya iri kuitiwa kuKatar. Heno kuti wachazozvikona sei izvozvi. Ticharamba hedu takaringa kwazvinoperera. Tiri ipapo mabuja. Rekai tidifamire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Nyasi pokare munagoita kungwarira kunatsa zvamunongwa munzeve dzenyu, nokutoti wese wanozviti maprofita waye izvezvi wari kuita kureketa chaiko kuti ndini ndakakunyepai kuti ari kupfa, ndini ndakakunyepai kuti ari kupfa, ndini ndagokunyepai kuti ari kupfa. Wamwe wagototi ko zvino zvamakatinyepa kuti
zambuko roRondon raakugwa, ko zambuko roBeshnafu richagwawo rini? Hobi yangu zvakaita kuoma. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.